advocate Fadzai Mahere vadzoka zvekare vane imwe nyaya yaita kuti timbogara pasi tiongorore tionesana kuti chii chiri kumbonyatsotora nzvimbo enyaya yeZimbabwe, maonere avari kutaura vachitaura kuti kwayanga iri nekwayava iko zvino nezvikonzereso zvinoita kuti izova payava iko zvinezvi. So panapa vachinyora pachidziro pavo vari kutaura kuti once upon a time portals were rare as a sighting a pangolin on Zimbabwe's road. We would actually laugh at Zambia for having portals. We would do so in the same breath as we would laugh at their currents, quipping that their money is so weak that when it falls in value, it makes a loud sound. Kwacha. Fast forward to today, the tables have turned. Secondly, it is not fair to ask that the nation be maintained in a state of good repair for its people. If the roads are not usable for leaders of SADC nations, why did they believe the roads were usable? Does this not smack of that father who will invite neighbors over to serve them the best food in the best porcelain plates while his children are starving? Thirdly, who is carrying out the road rehabilitation project? Through what process were these? What has the Auditor General told us about the looting of Zinara? Why is Zinara unable to hand funds over to the rightful road authorities and to allow them to do their work without interference? Ultimately, Zimbabwe's public infrastructure is in a dilapidated state. What is required is transparent, expert-led rebuilding process, not to appease short-term visitors, but to ensure that citizens and residents are able to commute, drive, and walk in roads that do not resemble the craters on the moon. We need new leaders. Doma shoko ari kubva kwavari advocate Fadzai Mahere. But inini ndakada kutarisa nyaya iyi pane pairi kuzomeka sense pari kunzi saka kana maroads akuda kunzi agadzirwe because maSADC leaders vari kuuya ku44th summit, zviri kureva here kuti vanhu ivava vakakosha kudarika macitizens ethis country eZimbabwe, nekuti macitizens eZimbabwe vanga vachingoshandisa road idzo dzakadaro. Why is it makuita kunge hanzi kunge baba vanodedzera maneighbors vovaseva vovapa the best food vachavapakurira mumaplates akanaka asi vana venyu vachifa nenzara? Zvikanzi usiriwo here mufananidzo wezvinhu zvakadai so zvine zvichiitika. Zvikanzi futi ende macontracts acho ari kumbopuwa ani. Zvikanzi why Zinara yacho isiri kusiyiwa kuti ingozviitira basa rayo yega pasina anopindira. Ndodzimwe dzenyaya dziri kuitika, nyaya dzavari kutaura panapa. Muri Zimbabwe ndo nyaya ndandakakubatira zvekare nhasi pachannel yenyu, kusazivawo kuti imimi muri kuionawo sei nyaya iyi.